Uri mupurisa, kumba kwako kuri kutambura, mwana wako haasi kuenda kuchikoro, asi unoshingirira kunosapota mbavha dziri kuramba kubva, dziri kubira nyika. Woda kusunga munhu ari kuedza kuti nyika isunungurwe, wotambudza. Hamuzi kutambudza Blessed Gezi, muri kutambudza nyika yese. Vanhu, musade kuti jairira, musade kuti jairira. TV, muri sei? Muri sei? Tiri right zvedu kuno. Kuren TV, tokumbira uudze vanhu veZimbabwe kuti vasambopanike, vasambomanikidzwe, vasambotambudzike nestatement iri kutaurwa nemapurisa ekuti vari kutsvaka Blessed Geza. Tokumbira vanhu vese vari muZimbabwe vese kuti kana mukaona zvangodaro chete, vangomutora, torai maphotos evana vese vemapurisa, vakadzi vese vemapurisa varimo munyika nekuzvikoro kwavanoshanda. Torai maphotos nemagrades avanopinda kana muchaziva, mutumire pasocial media. Vane vana vari kunze kwenyika, taurai, tumirai maphotos avo, mutaure kuti vari kunze kwenyika vari kupi, vari kupi, vanoitei, vanozikanwa ikoko, nekuti yatove nguva yekuti tizvisunungure, kwete kuti uswero usungirirwa nomumwe munhu, nekuti ava vari kuba, vari kuba vachidya vari mudzimba dzavo. Iwe uri mupurisa, kumba kwako kuri kutambura, mwana wako haasi kuenda kuchikoro, asi unoshingirira kunosapota mbavha dziri kuramba kubva, dziri kubira nyika. Woda kusunga munhu ari kuedza kuti nyika isunungurwe, wotambudza. Hamuzi kutambudza Blessed Gezi, muri kutambudza nyika yese, nekuti murume uyu ari kutaura zvinodiwa nenyika, akaziva pane mongo wenyika, ari kutaura zvinoita kuti nyika yese yeZimbabwe isununguke. Chero anga achimuvenga, zvinoti akumuda, nekuti kuuya kwaakaita, akabuda pachena akati, "Ndine urombo, sorry, ndinodini," asi akuvavarira kugadzirisa nyika. Saka kana akataura nemwoyo wake wechokwadi, tinomupa mukana wekuti ngaaite izvozvo, ende tichimutsigira. Iwewo unoda uya uzomubata bata, who are you? Who are you? Ari kutaura zvinhu zvekumba kwako, ari kutaura zvinhu zvedzinza rako, zvendezvasekuru ako, asi kutombotaura kana kuti zvekumba kwaMunangagwa, asi kutaura zvekumba ikoko. Ari kutaura zveupfumi hwenyika huri kubiwa huchiiswa kumba kwevanhu ivavo. Saka mhosva yake ndei? Mhosva yake ndeichii papa? Vanhu, musade kuti jairira, musade kuti jairira. Saka tokukumbirisai vanhu vese, kana uchiziva mwana womupurisa, kana uchiziva mukadzi womupurisa, tora foto utumire. Kana vachida kuita zvinhu izvozvo, ndipo pavachazodzidza chidzidzo chaicho chaicho, kuti kana Zimbabwe, kana vanhu vati tagumbuka, they mean it. Saka vasati jairire.